mara derecha swika kachirongo chedeka china chevaimbi patinokurukura nevaimbi vakasiyana muno munyika yeZimbabwe kutinzwe kanhoroondo dzavo kuti ivoka ndivanani vakabvepiko kusvika vasvike zuva ranhasi vakafamba nemumbiko muminza nerukwato matambudziko avaisangana navo vakazvikurira seiko uyezve kwavakatangira kwacho kwavabereki vaizvitambira sei uyezve vateereri mimi makazomutambira makamugachirawo sei muri kumutsigirawo sei ndimai paari kuresva dzakakusungira muti mudomasi sikatanudza pacho panenge pachinge pakomba manditika kuitira kuti musambo wedu muno munyika yeZimbabwe ungeka unoendera mberi zvakanaka tenda daro kanhasi uno katinai kaajaya guru pana pasata taura zita rake ka rekeka tingonzwa kambo kake
Isho kwa damura waterereka mangozi nziro wa meka Saina hitmaker Jewa tina yopana hapa Kambuka kashukuru tochezo gora kapera Zokuti Pakupera kwe gore papo Pakufemera na mgoti chako chaiko Abantu wakatauro rakawanda Saina ere Kuzi aiwa Jeka iri teki Kuti kambuka buru gore roro Pakada kutambira kutazu kumsora ikoko Padeke pakaipa Ndoka mbuka nziko Saina Right ndinaye pana pakajaya kuruka Tatenda PGC Tatenda ndokushika imza kuchirongwa China chevaimbi Amazvita mpoma umale makadi aiwa tinosimba siswa kana tisikakanganise Tatenda ndo kutanga kuya panapa pa National FM China chevaimbi ya chokwadi ya kutanga atitika ya chokwadi aiwa zvinofadza chose nhasi aiwa kati tose right vari kunze kwavangade kuziva kuti Tatenda PGC ndiani uyezve akazvara gore ripi akaberekera kupi vakazvara warangani mbamawo ya Tatenda PGC akazvarwa gore ra 1991 kwakatsukunya musi wa 7 August handichiri mufana then family yangu inini ndiri inosiririsa zvokuti chidzidzo kune vamwe vakasangana nesituation yakadaro nekuti inini ndakasiyiwa namai vangu ndine 3 months ndiri karusvava chaiko panguva yekunwa mukaka chete usingadyi sadza so mai vangu vakandisiya vasiyana nababa ndobva ndanosiyiwa kuna gogo ndine 3 months ndofunga mukaka ndakazotozopedzisa kutonyatsotonawo mukaka uri mukaka wembudzi uya mbudzi dzididzi ndo mukaka wakazotondirera kutoti nditozototi ndaitawo zvekusvika pakudya sadza so ndiri munhu akakura life iya yekuti taishaya zvechokwadi ndikazotanga kuridza magitare ndakatanga kubata gitare ndira grade 6 ndakadzidza pachikoro chinonzi Katsukunya primary nesecondary then ndatanga ndiri grade 6 ndopa ndakatanga kuridza banjo rinonzi banjo rere right ausada tuzoti makabarwa mulanga right mumba medu kwa makubva kumusoro kusvika kusa right kuna baba takazvarwa tiri 4 kune 1 musikana kuna mai takazvarwa tiri 6 zvisina hazvo ndakazotanga kuziva vana vamai vangu ndakutoshanda kudai right iwe tudze line up yenyu yakamira sei nemasabhu aya right line up ya kuna baba aiwa ingotaura mhuri yenyu yese mhuri yedu yese hapana kuti kuna baba kuna mai mhuri yekwapinjisi mhuri yekwapinjisi yese vese vakayamwa mukaka wamai wako vese newakwamudhara wese newakwamudhara right kuna anonzi Rodana musikana ndiyokutanga kwete tingati mukuru pafamily yababa namai vangu ndini mukuru ipapo vandu kutaura vese vadiki kwandiri anonzi Rodana ndiye anonitera musikana then kozoya anonzi Princess kozoya anonzi Tinotenda then kozoya anonzi Tanyaradzwa kozopedzisira anonzi Ano tinenge tiri kwamai then tozouya kwamudhara wangu anotera anonzi Tafadzwa then kozoya Takunda then kozopedzisira anonzi Akatendeka ndasiya Fungai na Fungai tongoti Fungai ndiye anotera mashure mangu ndinaye kumagitare anotamba anenge ari parutivi pangu ndofunga ndiye ndingangoti ndiye stage manager kuband kwangu then kozotera Tafadzwa Takunda then Akatendeka ndofunga ndo mhuri tongoti ndo mhuri iye wandakabarwa nawo mu tongoti same father
kana kuti same mother muri iyoyo vakadaro. Right. Ko Howard anopinda papa. Right, Howard Pinges I cousin brother. I cousin brother. Yeah. Ndoza ndangoreva. Aiwa, panonsikia papo ka panyatso kujeka papo. Exactly. Right. Iwewe kutunyatso kita serious. Wozkwati wewe wakatanga ku primary. Yes. Kutunyatso kita serious. Zvakatangira papo. Chongoti ndiri grade 6 ndakatanga kuridza chidembo. Then ndo pandatanga kuridza gitare. Ndiri grade 6. Chongoti yeah, ndiri grade 6 ndo pandakatanga kunyatsa kuridza manotsi. Yekuti ndakuita se ndakurenda kutoridza gitare kutoti vanhu vanokwanisa kuteerera vachitotamba ndichitokwanisa kutocopyright awo vakanga varipo panguva yacho. Tingatere pana akakubatisa gitare. Right, inini ndofunga ndichitanga gitare kutanga kuti 1. Andina munhu akandibatisa. Andina chinhu chokuti changa chiri mandiri because mai vangu inini vanoridza mbira. Izwe so right now vanoridza kwa Victor Kunonga. Aizve. Yes. Izvezvi kutara kwatitoita ndoro vanotohedha vanenge vari kwa Victor Kunonga. Ndiye mudzimai anenge ari pambira. Alright. Yeah, so far. So chinhu chokuti changa chagara chiri mandiri. Because kumadzisekuru edu sekutara kunomboita mukoma Howard. Kuno madzisekuru kuvariko futi vakanga vari music vairidza mbira. But not magitare. Kumagitare ndofunga Tisu na Howard chete takazotanga kupinda mumagitare. But kumbira ndokwa vanga vari. So ndakatanga kungoridza ndiri ndega ndichiridza gitare kusvika ndine mafriends angu vandaikura nawo panguva yachona iyoyo maage angu ana ari painzi Tonderai Gosa. Tonderai Gosa nemumwe ainzi Temba. Ya vanhu ivavo nemumwe ainzi taimngomuti Matuda. Timu iroro ndofunga ndo yakanga iri age yangu. Kuri kupiko kwaMchoko kwakatsukunya cheko. Ndofunga chaitota zvazo zvokuti ndikaendawo kwavari ndotora zvavanoridzawo zvakanaka. Andika iwo kana pane changu chakanaka wotorawo but tese tichingoridza magitare. But inini ndakazoita advantage yekuti kwakanga kuna Howard panguva yachona iyo isusu pataitogadzira manotsi edu tichizviridzira kumusha tichirwa magitare tichonakidzwa. Iye akanga atokuna anga kutoshanda mukoma wangu. So paakazoti akatita kutonzwawo kuno kutonza mfana wakaruridza gitare zvakaipa kumusha uko. Paakazongouya akatouya atori ne2 magitare achiziva kuti ndakanzwa kuti mfana tati ndaruridza gitare. So tikaenda tine 2 magitare tombonzwawo ndichinzwa ni divi rake tichimbodairana tinzwa kuti zviri kubuda sei. So paakazouya Howard ndiye munhu akaita first kundibatisawo gitare remagetsi. Ende kuna Howard munhu ari short tempered. Even now munhu ane hasha. But chongoti munhu asingade kukanywa. But munhu ane love. So munhu wekuti paakauya achitanga kundidzidzisa gitare manotsi aida kuti ndibate aigona kuti hasha kuti iwe ukadaita zvimafanisi chamari toita zvokutochayana panapa kuti zviite. Ende ufichi ndaigona kutomboramwa ndotombotiza gitare rachona but taipedzerana. Aindidzanya zvechokwadi. So Howard paakauya akauya ane manotsi acho ari international. Tongoti akauya ari mberi zvokuti manotsi aakandipa even chero pandakasara vakomana vese vandairidza navo vakanga vakutosaluta kutoti iwe chamwari we inini uku izvo hatizizive. So pana Howard angodaro ndofunga pataingoridza magitare aya aigona kundipa kana Ingwenya Brothers kwaairidza onditi aridza so rhythm ototanga kutoimba zvototanga kunakidza oti ngatiridze Nicholas Zakaria ridza so rhythm ngatidai zvototanga kunakidza. So ndingangoti ndo matangiro ndakaitawo magitare kunyatsotanga kuti ndapinda magitare. Aiwa zvinofadza choseka. Wakapinda iwewe nedamba refu rako rekutanga rinonzi chi?
rumbidzo kumuridzi rine kambo kanonzi kosaina kakanetsa kakatambirwa chaizvo. Tichazotaura hedu kuti iro damba refu racho rakatambirwa sei. Regai ndimbokwapaidza kamwe chete kubva padamba refu regore rino ka 2018 production kanonziro Chibhakera chenyasha. Chibhakera chenyasha vanhu vaitambira sei? Chibhakera chenyasha nyika iri kutambira nekuti yanga yagara yakuziva signature yekuti nditati ndapinjisi uyezve anoimba so musambo wake wakadai so vanhu kana vangoone bondi yekuti vanenge vachikusapota vanogona kusapota but kune vane rudo newe vanogona kutokuudza kuti aiwa paalbum rako iri kairi dai wakaita sezvawakaita pakadai vanhu ivavo vanenge vane rudo rwekuti varoda kuramba vachikuteerera boss test yako vari kuida. So ndiri kusangana nevamwe vanhu vakadaro utoti dzikirira vana utoti dzikirira inonakidza zvisingaite but next time tichida kuti kafeel kari pana saina kana kuti kari pana tirambe tichiita sei tichikanzwa. So but kuitambira unotoona kuti vanhu vari kutoimba mawedzi ese chekuti panoridza kana pashow vanenge vachitoimba vachitotamba. Njeka tatenda pinjisi watinaye kamano tere pano pa National FM kamuchirongwa chirika china chevaimbi.
ndikatamba naye inoona nyika ikutemberera mai ini ndikatamba right toka hapo kana ziko inoona zikirira nyika mai kupanda para fironga chipakira chenyasha right hapo wewe unaweza kutika chipakira chenyasha apa vaje zvakaitika ndezvokuti pandakaburisa album iri ndakaburisa ndane pressure because ruzhinji rweZimbabwe rwanga rune shungu yekuda kuramba vachinzwa imwe shuga nekuti vanga vachiri kunzwa vabva kunzwa saina vakati aiwa naimgoma mapera here mabva magumira pana saina here tipika zvinowani kamuromo kekuti wapera joka sikaite mapera here inini manje ndirione kuti okay munhu wanaite wani sure onzapera ne one album manotsi ndikutonyatsunza ruoko ruri kuvava manotsi akawanda pagitare ndoritonzi ndapera ne one album vanhu ngavasandidaro rega ndipinde nepressure ende pressure ndakazoburisa album ndatoone pressure makambotukirwa basa renyu re kuzi mukoma mali endai paredhiyo ini ndaitukirwa kunzi iwe shamwari udaita zvokutamba nesiro wakambozvitangirei tiridzire ubudirisa nealbum saka ndakanyatsoona kuti aiwa vateereri zvavari kuda rega nditi zvipi izvozvo but ndakaitawo my best ende nyika ikaita se ikazvitambirawo zvakadero nanhasi wachiri kufamba nanhasi izvezvi so vanhu vari kutodzikirira zvokuti ukaona pashow yangu ukaona zvavanenge vachiita time yandinongoita chorus yekudzikirira unoona vachidzikirira wega vasingambodzikirirai vakutotamba vachidzikirira aiwa zvinofadza asi vari kukutambira sei vanhu iko zvinezvi chekutanga rega nditange kutenda mafans ndoda kutenda zvakanyanya nekuti hazvisi nyore kuti vamwe vanotoshamisa iyo ndo zvakaita kapinjisi kacho here tafungudza kuti munhu ane zidumbu kana kuti munhu zihombe ona kamunhu kadiki but respect yavanondipa so ndinoita kushaya kuti zvino ndodii ndinotonyara kuti zvino vanhu nerespect yavari kundipa kudai ndodiko kuti vafare so chekutanga ndoda kutanga kutenda mafans ava ndo vari kundisimudzira zvokuti havasi kutarisa kuti kana kuti una baba here vari mumusic industry kana kuti vari kunditambira ndiri sapinjisi ndakadaro ndikaita kana show unochitonyazoona kuti chaunga chiri kuuya kunosapota chete saende dzipi dzimwe dzamanzvimbo dzamatenderera so far ndingangoti kunze kana ndichitara kunze South Africa takanoridza nana Cape Town Pretoria but kwandaenda kunzoko mashows ese andaiita angari mumachurches and music yangu zvandoda kuti ipinde pese mukereke mubawa yese munhu wese ngaabatsire zviri kuitika ndiri kuona ende vanhu vese vari kunyatsozvigamuchira because pekutanga ndaibvunzwa mubvunzo kunzi unoimba gospel here kana kuti unoimba songora ndo pandakazopindura kuti ndinoimba mimosa music inokwana pese mimosa ndikati iabbreviation word rekuti mixed international music of Southern Africa kureva kuti pese husanganiswa sezvakaita hunga yekuti unogona kuti inyoka here ozora ihove inyama iyi nditi mona tatenda watenderera muchita maroad shows muno nyika yeZimbabwe vanhu vari kukutambira sei ndingangotenda ngoti pamaroad shows ipapo ndo pakatotanga kutotambirika zvakanyanya zvekuti pamaroad shows ipapo ndo pandakatogadzira zita kunyanyanyanya nekuti ndaiti ndikasvikira vanhu vakawanda shavirira ibva ranyatsobuda because shavi kuti rinyatsobuda zvokuda pane vanhu vakati wandei ndobva ndanyatsoratidza zvandinoita zvese kuti upinjizo wachona ndinoridza lead guitar vazhinji vanoziva bass ndo rinonyanya kusimbiswa kumuseve but ini ndinosimbisa lead because ndo randogona ende vanhu vaibva vatanga kuzvitambira zvakadaro vachinyatso saka ikoko kumaroad shows ndokwakatotangira mbiri kunzi aiwa even stage work yake mvanhau yayo inenge yakarongeka right iko kuti stage work irongeke because vazhinji vanchedzera kuti ndo panofira bhasikoro ipapo chii chinoitika kuti stage work inzi stage work yakarongeka ndezvipi zvinhu zvichitarisira pastage chekutanga ndechekuti especially kumaartist isusu vari muZimbabwe according nekuomerwa nezvinhu kana kutya
kunzi zvinhu zvinogona kuoma kumberi tinolimita number yeband totanga kana kuenda kana nevanhu 5 handizvo muri kuona of which stage work unongonyatsoziva kuti ini stage work yangu kuti isimbe ndokunge ndine vanhu 9 kana 10 pastage. Ndine 2 mabacking vocalist yangu, ndina keyboardist, ndina rhythmist, ndina sub rhythmist, ndine team rangu rese, ndine management yese zvakakwana. Saka pa number apa pa stage work number ndo inoda kulimit kwa kuita kuti vanhu vazoleke pa stage work. But in azvizobudi manje pakuti vanenge vaisaka dancer 1 dancer ari kutamba angoriwo 1 artist arongoimba obva adzoka pa gitari rake hazvichaentertain vanhu vanongaida entertainment then nekunzwa music saka zvinhu tu zvinenge zvichidiwa kuonekwa pa live show. Saka ukalekesa kuentertainment ungonzwisa munhu music of which hapana chaari kuvarerwa nacho, unoona munhu achikotsera akakutarisa kudai, hapana entertainment. So inini ndotraya kuti even chero ndikawanza vanhu as long munhu wese achiita zvinhu zviri kuita kuti munhu ari kuko asekerere ndo zvandinongotraya kuda kugadzirisa pa stage work yangu. Aiwa, zvinofadza chose. Ndisodaro rasvika vazhinji vari kuda kuerera kuda kutaura newe Tatenda Pinjise pa National FM china chevaimbika mina National Driver Raps Nomalika 779133 ka kutaura kana Tatenda Pinjise muchimuudzawo kana achigona kurumbidza ka kurambidzwe ka chakanaka kuka urungwe kana achireswawo ka moitawo kuti muswatanudzewo ka kuti ave ka anoburitsa ka udobidobi. Right. Tatenda ndaona pa Zornas wa unerimwe single ya waparura yaoya nayo nhasi yauda kukumikidza yauda kuisa kuvanhu. Single inonzi chi? Single inonzi Cheropa. Zvandakaita ndezvekuti pandakaburisa chibhagera chenyasha chaunga chiri kufara but song yakaita hit isong yamafaro isina word rekuti rinotsiudza kana kudi isong rokungo isong yekuti vanhu vanofara vanopinda mujoyi vachitamba nemhuri dzavo handiti. So ndakati chiregedza ndichitsigire album rechibhagera chenyasha kupendera gore nekuti chishuwo chandende nazvo ndechekuti vateereri vanoteerera Tatenda Pinjise varambe vachinakidzwa uyezve vachingonzwa kunakirwa tongoti vagute kudya kwenzeve kwacho. So ndo zvaita kuti ndiuye ne single song ingori 1 inotsigira album. Hanzi Cheropa. Unaweza kutukudia Cheropa handiti munoona Cheropa zvakangofanana kuti chedzinza. Pane mamwe madzinza ekuti tongoti madzinza kumadzinza kwedu tese vanhu isusu vanhu vatema hapatoshayikwe pamwe pekuti unotoziva kuti imba iyi ndeye maticha kana kuti imba iyi kai vanogara vachingofa every March. Pavari kufa every March ndiwo here mwedzi unenge wakatarwa naMwari kuti imba iyi inofanirwa kufa every March. Chinenge chitori Cheropa chinechi inenge iri case chituko chakaiswa naMwari pamuripi ndo zvatakuti no chimboramba ichi Cheropa zvokunzi sekuru vakasvika pakutonzi vashanda pfuma yavo yakanga iri hombe ibhasikoro. Baba pfuma yavo hombe yanga iri bhasikoro, iwewe wakura waakufamba futi nebhasikoro ndo pfuma yako hombe, mwana wako ungofamba futi nebhasikoro. Ko hapadiwo motikari here? Ko motikari mabhenzi atiri kuona ari kufamba ndeani so ndo vakaita sei? Ndo vakasiyana newe here? Ndozva tiri kuti aiwaka takafanana. Ramba case yaunoiswa usingazive dzimwe dzenguva. Ndo kuti Cheropa ndo message iripo pasong iyoyo. Amanotereka regeni vanango kumikidza ka iko kambo kacho ka single kacho ka kanonziko Cheropa. Tinzwe kuti mukomana uyu zvaari kutaura zviri kuenderana here ne zviri kubuda mukambo aka. Bonus yegore rino ka Cheropa
ndichikonzidiri mwana wemusango vana vangu vona zidakura vangove vana vemusango chero pandichada baba ndakakura ndichingonzi penyu pambande pematicha kubva kumadzitezvara kwese kwamucharore chero pandichada baba ndiudzeiwo paimba imwe chete sekuru muna machimbuya muna machimai kuru muna machimai ndiwo here mwedzi werufu wakatarwa nazve paimba imwe chete chero pandichada baba ndati ndiudzeiwo uya vakamitiswa mai vangu ndokumitiswa imi wacho ndokumitiswa mwana wangu ndokumitiswa chero pandichada mukoma muninginini anzvanzi musukusuko para chirwere chimwe noshura matongo ndichada baba chekaitauraiwo sikuru kufamba nepanzikuru baba vofamba nepanzikuru ini ndofamba nepanzikuru mwana wofamba nepanzikuru tese nepanzikuru kombotadeani ndichada baba
Maria Pakumaneweka mubato wemaoko pakasenzwa apa. Aiwa zviri kuratidza kuti zviri kuvandudzika zvaunenge wakanzwa paye zviri kuenda zvichingoshandukawo ndozvinoratidza kuti pane kufungwa kune kuchiita right. Tiri kuona isisu kuti gore raakunopera. Yes. Munenge muri munharaunda muno mudhorobha here kana kuti mukutasira kubuda kunofadza vari kunze? Apa pasofa rega nditi ndofunga mashows akanga aripo anga ari ekuenda kuDurban ndo anga ari kunze for holiday but zvakamiswa vazi kubva pakangotanga kudaidai zvinhu zvakabva zvamiswa tikati mwana ngati mbomirei zvinhu zvedu zvitange zvaita zvarongeka. So far kubva patakakanzela mashows iwayo iko zvinezvi hatisati kana tave booked zvokuti kana kuti Christmas tiri pakati hatisati zvokutoti iko zvinezvi ndo time yevanhu yavanenge vachibuka like kana kubuka for New Year kana for Christmas kana for Unity Day kana chi. Aiwa so far hapana tinongoziva kuti vanhu vakutoziva kunzwa kuti the door is open. Exactly. Aiwa richiri kuvhurika. Right. Ndiri kuona umwe apa atumira message yake apa zvikanzi mhuri yake yakamira sei, akaroora here murume uyu? Okay. Inini 2014 kana tisikakanganise that was 31 March ndo pandakapinda musvitsa tsvene kuti ito white wedding kuti onyatsorora then ndo patakomborerwa naMwari tikapiwa mwanakomana mumwe chete watinaye anonzi Elshadai tawana nyasha. Ndiye dangwe ndiye watakatarisa ndiye Junior Pinjisi because ndiye aende mukomana. Ndofunga so far ndiye aripo ende ndo mhuri yangu chiyo. Right. Mudzimai watatenda nozani? Mudzimai watatenda Pinjisi anonzi Melissa Chikuti. Melissa Chikuti. Melissa Chikuti. Ndiyo kubu? Kumusha. Iwo unobva kwaMutongo. Kachichi ndewokupa atikubvunza ndewokwepoethi here kwaJacha kana kuti kwaSolani. Aiwa setibvunza kuti kumusha. Aiwa ndewekuMbondoro. Imbondoro ya. Mbondoro iyo kwaMutongo. Makasangana kupi? Takasangana zvaitika ndezvekuti inini ndairidza kupresident worship team lead guitar kuchechi inonzi Revival Grace Center kuMarimba. Ivo vanga vari president worship imomo vachitawo mabackings. So munokuzivawo zvinhu zvaMwari zvinongoita zvega nekudzidzana nekuonanawo tiri muchechi imomo. Ndobva wachiva? Ndakabatwa nerunonzi ruchiva wakachiva? Ndachiva ndikati vamai ava vakakodzera kupinda kumhuri yekwaPinjisi ava. Chiva ndanyawairawo zvikamborambawo zvichiramba zvichitomboramba zvokuramba svika ndakutoratidza kuti aiwa rega ndichitomboitawo zvinhu zvinoratidza kuti aiwa ndinokwanisa kuchengeta madanda. Ndokwanisa kuchengetawo madanda. Kuisa wemuisi pachirauro. Aiwa kusvika zvaita kusvika tatotanga kudanana kutoendawo kuna mufundisi kutozviintroduce atoti aiwa isusu tadanana ndo zvavapo kusvikawo zvazoitawo zvakanaka. Aiwa tinozvikudza chose. Vanokutsigira here pabasa rako remagitare? Pandakatanga ndichitotanga mufundisi wangu inini vanonzi Pastor Tigere kandi vataure nezita vanonzi mufundisi Tiger kana kuti Tigere. Ndofunga murume anoda zvemusic zvokuti inini pandakava paalbum chavakatanga kuita vakati ngatinamate mwanangu album rako rigamuchiro nenyika nekuti album rako uri kuimba gospel chero uri musewe but is mashoko auri kuimba ari kudzidzisa vanhu kuda Mwari. So tichibva tatongoita prayer and kubva ipapo
anytime vanogona pandinoenda kuchechi vanogona kungondisimudza wototi mukoma Pinjis wemumbotiitire one song and havanondisimudzira zvokuti handinotoshaya zvekuita madam vari kukusimudzira ndo nyasha dzandakaitirwa naMwari zvokuti mukadzi wangu dai anga asingazvisimudzire kana kuridza mumba wandisingaridzi nekuti nzvimbo yatakasanganira naka inzvimbo yekuti aida kutarisira kunge achingondoona ndingoshingoramba ndiri kupi ndiri ikoko asi munhu wekuti akazvigamuchira kuti baba chero mubava chero kupi ridzai sezvo as long muchiziva zvamuri kunoita kupi zvamaendera ikoko kana maenda kunoimba kufadza vanhu muchidzidza muine chinangwa chamuinacho muchiziva mhuri yenyu kuti tiri pano isusu aiwa zvakanaka aiwa zvinofadza chose right pane vana utaura na tatenda Pinjis pana paka 779133 ndozviziva kuti izvo kazhinji kacho kana nguva dzanguva ira kudai zvika unoziva tinowanzokangana kutaura nhare kuti vanhu vanoda kutaura newe vangataura newe panhamba dzipi alright zvandichaita ndichangosiya 2 mafone number yekutanga it's 0775 166 465 0775 166 465 then H2 it's 0773 180 296 0773 180 296 ndo manumbers ekubata tatenda Pinjis aiwa ndoimba ka mazvinzikira omega ka kuti kana muchida kumbata mukomana we munombata sei right regai timbonzwa pana pamwe ana utaura naye ka national munoti halo baba makadi tine urombo yabva yadambuka 779133 pa national fm radio halo baba Pinjis zviri kufa here makasimba chiri wateni aiwa ndokuna watsano muchiburikawo aiwa tiri kuburika hendo imimi muri kuzha linopisa chere mazvano iwe iri kujika bairi iwe mukutokohwa nederere mukutodya noderere mapfuta palibe kaguguka mndu kaiko mazuwano kaguguka kagugugu iwe aiwa imuwe ndizvozvo aiwa ukatotepura kapitale tukambwa shuwa here kwazvo aiwa bazvinokudziwa kana muripo ka aiwa ndiko kwatsano magona tatenda akuindika 779133 pansebule ka radio national hello 779133 radio halo yevo baba muri seize mushe aiwa Pinjis unorowa chaizvo shuwa here baba shuwa ndinetwa tekshua chisango mazviita yenyu mukoma tekshua ichokwadi mukoma chisango matibata muri kupi handiti urombo chose ka 779133 pa national fm ka radio halo makadiko tinani mushe kanjani ndafota ndiri kunyamapanda alright mhanduwe makasimba here akasimba mhene mamunorowa mukoma mazviita munhu waMwari tiri kunyamapanda ndindichaona nyambo aiwa murambe makatsigira zveshuwa rowa mwana wokumusha aiwa tiripo right Pinjis ndapi mamwe matambudziko awasangana nawo murwendo rwako toziva kuti hatingati hedu wabudirira wabudirira uchiri kufamba uchiri kukwira but pacho pawafamba apa mamwe matambudziko awasangana nawo ndeapi uyezve ndeipi nzira yawatora kuda kuakurira ndingangoti matambudziko akati wandei asi haungatika kana kumira kufamba nekuti magitare ilong chain ndakatambura kubva kudhara asi kubva pandatanga kufamba rwendo rwangu inini matambudziko andatanga kusangana nawo ndofunga ndekutanga kana usina chekushandisa ndo chinhu chekutanga kana usina chekushandisa usina PA system usina motikari yacho yekufambisa kubvisa chinhu
pa point A kuenda pa B idambudziko guru nekuti kurima nemombe mumwe munongoziya unogona kutomiswa kuda kutopedza 4 pamwe matuviri na kutoti aiwa ka tikuenda kwa mchoko kana tikunoridza kana kuti kumasvingo munhu makuda kusimuka okudza kuti anda aiwa ndakuenda kwakati ndaona imwe trip takenda kumberengwa handiti maona ototanga kutsvaga futi ononoka kana kuzosvika pavenue paya so matambudziko iwayo ndofunga ndasangana nawo kakati wandei right ukama wako ne vamwe vaimbi wakamira sei inini so far pavaimbi vese handina kana wane mumwe chete wandinedaka kana kuti kana ndakavengana naye kana kuti ndakamboonetsana naye chandinoita nini ndechokuti kumuimbi chero akanzi ataura negative about Pinjis ini chandoita ndechokuti ndinomuendera kwaari ndomushowa love kuti shamwari music tiri kungoimbira vanhu kuti vateere nzira yakanaka uyezve tine mukoho wedu kuna Mwari kwete kuvanhu handiti kama aiwa zvinofadza chose hama rwatereka ndiye katatenda Pinjis vazhinji vanomuziva aina gift amuli ku South Africa ndoziva wangu kuti hauna daka kana nemuimbi mbojete mashoko kuna gift amuli inini chandotanga kuna mkoma gift amuli chekutanga ndotenda mkoma gift amuli handidi kunyeba kutara chokwadi chiri kubva pamoyo pangu chemchemo mkoma kesika ndiye munhu akatanga kundipa pay ndaitofunga kuti magitara abhadhari gitara rinotopiwa pay so I still remember pay yavakatanga kundipa tabva kuridza pamatute kumbare ndichipiwa mabhera cheka akawanda so ndikatobvunza ndikati ndara imari yeiko zikanzi apega mvana ndikati awo handiri maona so murume uyaya kutaura chokwadi akandisimudza akandisa panenge level just because even creative yekucreata music yake ndaishanda nemunhu wandaida kuti anogona kucreata anogona kutsvaga mamelodies anogona kutsvaga magitari anonakidza so ndakadzidza zvinhu zvakawanda kubva kuna mukoma kesi kutaura chokwadi chaizvo so ndomutenda singaite nguva dziri ndodzokazoita shanje nguva dziri dzokadzodyana tatenda Pinjis munotaura kusvikira kunze kuedze ende munoimba zvakare kusvikira kunze kuedze saka ndikuda haiwa sezvo nepenyuro ichiripo tichazova zvakare neimwe nguva yekuti chamuchedza panapa atombokurukura zvake tatenda topa kutina zvokunokuya kwawaita mazviita mukoma umali thank you so much kandokanonziko famba inesu kamukupedza kwatikuita chirongwa chedu pazuva ranhasi china chevaimbi tatinaye hawa tatinaye katatenda Pinjis pana boy ini ndo rinonzirawo chibhakira chenyasha 2018 production rakati paratedzana nairero yeka rekutanga rakanetsa gore rakapera chibhakira chenyashaka ndokanonzi famba inesu inini ndokangu inini kafavorite kanga anondiitira right amanoterereka kudai kwamakateerera kuimba imepeni chalfam kudai svika nguva dzasvika dzopana 8 o'clock rikati nzveka nahu